Amen. Right, Matthew 25 from verse 1, and I'll read. At that time, the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamps, went out to meet the bridegroom. 5 of them were foolish, and 5 were wise. The foolish ones took their lamps, but did not take any oil with them. The wise, however, took oil in their jars along with their lamps. The bridegroom was a long time in coming, and they all became drowsy and fell asleep. At midnight, the cry rang out, "Here is the bridegroom, come out to meet him." Then all the virgins woke up, trimmed their lamps. The foolish ones said to the wise, "Give us some of your oil, our lamps are going out." "No," they replied, "there may not be enough for both of us. You instead go to those who sell oil and buy some for yourselves." But while they were on their way to buy oil, the bridegroom arrived. The virgins who were ready went in with him to the wedding banquet, and the door was shut. Later the others came. They said, "Open the door for us." But he replied, "I tell you the truth, I don't know you. Therefore keep watch, because you do not know the hour or the day." May the good Lord bless the reading of his word. Let me pray. Father, we thank you for such a time and opportunity to hear your word. Speak to us, instruct us, empower us, correct us, for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Evangelist, blessing Tiba Swai. How are you doing? How are you keeping, men of God? May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Pesita Guka Wonde, you are welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Manera nasi ndautara pamusoro scripture andaiverenga in Matthew 25. I'm sure it's a common scripture to many of us. Madzimai 5 were foolish and 5 were wise. Paiva nemhandara 5 dziri kunzi dziri wise dzakangwara, kugoita mhandara dzakapusa 5. In total they were 10. 5 were foolish and 5 were wise. So tinoti Mwari vationese tigone kudzidza kubva pakuti sei vamwe vakanzi they were foolish yeti vakaita chinhu chinotokurudzirwa, chinhu chakarongeka chiri mushoko, vakakumbira kune vamwe vavo kuti tipeiwo oil. Vamwe vavo ndokubva vati no, ndokubva varambirwa, vakaenda kwavakaenda vachindotsvaka oil. Then they came late, vakasvika chikomba chauya, and they were not allowed to enter into the wedding banquet. Rega nditaure pamusoro pechinhu chinonzi oil, mafuta. Mwenje haugone kunge uchibaka. In those days vaishandisa oil, marambi anoshanda neoil, those oil lamps. So vanga vari gather vari one place, kurati vanga vakamirira chikomba chimwe chete, vanga vari panzvimbo imwe chete. Vanhu avanga vakafanana, they were all virgins, vari 10, vakamirira the bridegroom, chikomba chimwe chete, vari right place, panzvimbo chaiyo pachiri kuuya. But pane zvakaitika ndezvekuti vamwe vakazosuduruka vakabva nekuda kwekuti vakapererwa neoil, vanga vasina enough oil in their lamps. Ndokubva vakumbira vamwe vavo ndokubva vavarambira vakati no, enda yenyu munotenga kune vamwe vanotengesa oil. Ndokubva vaenda on their way, chikomba ndo pachakauya. So nhau yandinaye manhero anhasi ndeyekuti wadii kuramba uri panzvimbo, wadii kuramba uri panzvimbo. If ava kana vanga vari right place pari kuuya chikomba chavakamirira chiri kuuya ipapo. So pakaita anything chinovabvisa ipapo, it's not godly, hachina umwari. No matter vari kuenda kundotsvaka oil, but the problem is panzvimbo pavari vane vamwe vavo 5 vari kunzi vari wise, vanga vaine enough oil.
which simply means they were supposed to stay there. Why? Nokuti kana vanhu vane marambi varipo 10, 5 akapera oil akadzima, the other 5 anogona kuoffer the lighting. Munoramba muri paenvironment ine mwenje nekuda kwekuti muri kushanda nemwenje yevamwe venyu. Kureva kuti mavari makashayikwa mweya wekugamuchira zvine vamwe, makashayikwa mweya wekugamuchira kana kurispekta zviri mune vamwe. Why? Nokuti vaigona kungoti aiwa kana mwenje wedu yadzima isu hatisi kuzobva pano. Why? Because we are a family, we are in one place, takamirira munhu mumwe chete. So what we need to do, tongogara idu tiri pano. Chikomba pachinouya, chikomba chiri kuda kuona vanhu kwete marambi, chiri kuda kuona vanhu kwete mwenje. So which means kana vamwe 5 vane mwenje iri kupfuta, we can just submit to their oil, to their lamps, togara pamwe chete navo. Chikomba chikauya, tova a partaker of the same blessing. Isu nyangwe tine maramba akadzima nokuti tasubmita kune vamwe vane mwenje iri kupfuta. Oil yakafanana nenyasha. Mumwe nemumwe ane nyasha dzaakagoverwa naShe mukurarama muupenyu. Asi pane chakaitwa nedenga, chakaitwa naMwari ndechekuti we are connected. Unoziva here kuti ungangodaro wakakonectwa nemunhu ane oil yakati wandei yaunonidha kusubmita kwairi, nyangwe iwe une oil yako but haigoni kulasta until chikomba chauya. So what you need to do is to just submit kune mumwe ane oil yakawanda than kuva nemind or a mentality yekuti kana yangu oil yapera ndichatsvaga yangu, I must make zvinofanira kungoita because ndinofanira kutsvaga yangu oil. Haasi wese munhu ari designed to be a pioneer muzvinhu zvese. Kune vamwe vekuti they just submit or they just learn kubva kune vamwe vakapiwa the grace to pioneer something. Kuda kuti a spirit of submission ikashayika, munhu anobelieve mentality yekuti I can do it alone. Kana vamwe vachizvigona ndozviitawo, kana ivo vachinamata Mwari ndiye wandinonamatawo, saka I'll just go and pray kusvika Mwari vandiitirawo. But there are things zvekuti oil yako haikwane, oil yako haisi kuzokwana. So what you need to do, uona chakagonekwa naMwari ndechekuti the place yanga iri known kune vanhu vane oil shoma nevane oil zhinji vaitoziva the venue iri kuya chikomba. And these guys were connected. Vamwe vane oil yakawanda marambi avo vanga vachigarisana nevamwe vane oil shoma marambi avo, kureva kuti the power of connection havana kuishandisa zvakakwana. Why? Nokuti mumwoyo mavo hamuna mweya wekudzidza kubva kune vamwe, hamuna mweya wekugamuchira zviri mune vamwe. It takes me to the story ya Cain and Abel. Abel auya nechipo chake achipa kuna Jehovha. Mwari vakatarisa chipo chake chikavafadza, vakatarisa kuna Abel vakafadzwa nazvo. Asi havana kufadzwa na Cain nechipo chake. So instead of Cain learning from his brother kuti indava wagona kuunza chipo chinogamuchirika nedenga changu chisiri kugamuchirika, but akava nespirit yekuti kana zvangu zvisina kugamuchirwa ndinouraya vane zvagamuchirwa. Yet they were brothers, which means they are part of a family. Instead of learning from his brother kuti sei une chipo chagamuchirwa nedenga chikafadza Mwari, akati as long changu chisina kugamuchirwa I will kill you. Mweya wa Cain unouraya paunofanirwa kudzidza. Mweya wa Cain unouraya paunofanirwa kusimudzirwa. Why? Because they are part of one family. Saka uyu akaita chipo chinogamuchirwa, uyu anofanirwa kungodzidza kubva kune mwoyo wake kuti ko sei waita chinogamuchirika. Asi haana kuda kudzidza kubva kuna Abel. Mwoyo wake waMwari ndokuti I will kill wese ane chinogamuchirwa ndouraya. Which means ane mweya wekuti handidi kuona munhu ane zvinhu zvinoita ari close to me. I'm sure that's the spirit of witchcraft. Unoona kuti muroya anoroya munhu ane zvinhu zvake, kwete kuti ari kuroya kuti atore zvinhu izvozvo, ari kuroya kuti musociety mushayikwe munhu ane zvinhu. Nokuti kana muroya achiroya munhu ane motokari, mangwana akava nechallenge achida kuenda kuchipatara kana kutravela, anofanirwa kunge achitoshandisa motokari iyo iri mucommunity musociety anogara. But iye nokuti anoipirwa ubva ati handidi kuti ndingabudire ave nemotokari, at the end paari kuroya haasi kutora motokari yacho, ari kungoda kuti motokari yacho isafambe, at the end vese vafambe netsoka. The spirit of witchcraft saka yakaoriginata from Cain. Cain haasi kuda kugamuchira zviri muna Abel,
Abel agamuchirwa nedenga pachipo chake pagiving yake. It's another subject but ikaningobata mbichana. So Cain waifanirwa kudzidza kuti ko naye Abel munin'ina, remember is your brother. Waita zvakanaka zvikagamuchirwa nedenga. Wazvigona sei, wazviziva sei kuti zvipo zvinenge izvi zvinogamuchirika zvangu hazvigamuchiriki. Rega nditsanangure mbishana pamusoro pezvipo zvavo. Abel wakauya nechipo chakasiyana nechaKaini pakuti Kaini wakauya nezvirimwa zvemumunda. Kaini wakauya nezvirimwa zvemumunda kuzopresenta as an offering unto the Lord. But munin'ina wake Abel wakauyawo pamberi paJehovha aine chipo chegwayana. Sa mumwe akauya nemhuka, mumwe ndokubva auya nechirimwa. Cain brought fat portions from some of the firstborn of his flock. So uyu ari kuuya nezvirimwa, mumwe wake ari kuuya negwayana. So chipo chemumwe chine ropa, chipo chemumwe hachina ropa. Why? Nokuti kuregererwa nekuyanana naMwari mumazuva aya kwaiburikidza neropa. The blood raifanirwa kuwapo, animal sacrifice ndo yanga irimo in those old times. Zvoreva kuti munhu paari kuunza chipo chine ropa pamberi paJehovha ari kucreate a shadow picture of the New Testament yekuti munhu unoyanana naMwari through the blood of the lamb. Uyu ari kuuyawo nezvirimwa haana kunga agara pasi, dzimwe nguva haana kupiwa nhoroondo nevabereki vake kuti patakatadzira Mwari chakaitika ndechekuti vanhu vakatora mashizha ndokubva vapfeka as a sign of personal covering. Munhu akatanga kuzvipfekedza atadzira Mwari, akatanga kuzvikavha, so vakatora mashizha ndokubva vapfeka. Saka Cain now paari kuya nechipo chezvinorimwa, chemashizha, chemuriwo, it's a shadow picture yekuti I'm still trying to cover myself, I'm still trying to make it on my own. But uyu paari kuya neanimal sacrifice ari kuti ndega handigone kusvika padeuka ropa rigwayana kuti ndiyanane nemi. I don't blame much on Cain. Why? Because vabereki vaifanira kugara nevana pasi vovaudza kuti vana vangu zvakaitika ndezvizvi. Patakatora mashizha tikazvipfekedza, Mwari havana kufara. Vakabva vatibvisa mashizha vakatora dewe remhuka tikapfekedzwa. Kuda kuti Mwari vakapleaswa ne the shedding of the blood nokuti hapawanikwe dewe kana mhuka isina kufa. So kuda kuti Mwari akabvisa mashizha apfekwa naCain, apfekwa naAdam naEve, ndobva vapfekedza matewe. Kuda kuti Mwari vari kuramba mashizha. Mwari vari kuramba mashizha, vari kuda matewe, kana kuti vari kuda animal sacrifice. Saka panapa kana zvinhu zvakaitika kuti Mwari akabvisa vanhu mashizha akavapa dewe vakapfeka, zvoreva kuti uyu paari kuzouya nesacrifice yemashizha ndiyo yakatorambwa Mwari achimabvisa vachireplace nedewe. Dewe rinongorepresenta mhuka, ende dewe hariwanikwe kana mhuka isina kufa pasina kudeuka ropa. So that picture yakaitika and these guys were not there. So I don't blame Cain. But the problem ndeyekuti vabereki havana kuita pass on the revelation kuvana vavo. Saka mumwe akangouyawo nesacrifice yake achida kupa pamberi paJehovha, ndokubva auya nemashizha akabviswa pabereki vake. Mumwe ndokubva auya nemhuka inorepresenta dewe rakapfekedzwa naJehovha. Alright. So Cain, he was supposed to learn from his own brother. But akava nemweya wekuti kana zvangu zvisina kugamuchirwa, I would rather kill than to learn. Kana zvangu zvisiri kugamuchirwa, I would rather kill than to learn from him. Akava nemweya wokurwadziwa nekuda kwezvakanaka zviri kugamuchirwa pane mumwe wake. There was nothing wrong kuti agone kudzidza kubva kuna Abel. But ndofunga mentality yakapinda mari ndeyekuti I'm the elder brother and Abel mupana, so I cannot learn from this young boy. Do you know there are times yekuti even in ministry, even in church, there are times yekuti Mwari vari kuda kuita chinhu but the revelation iri kuda kuitwa the one asina a title or the one ari young than the one aripo. There are senior pastors and there are also my junior pastors, but there are Mwari dzimwe nguva unogona kureleasa the grace kune munhu ari pa lower level in terms yemaranking yenyu church, maybe wamsinganyanyogamba. Inzwai 1 Samuel chapter 1 uchaona kuti Samuel
paakaberekwa Mwari vakatanga kudeedza Samuel. Mwari vakatanga kutaura vachideedza Samuel ari pachechi yepashilo. Mwari vakapa Samuel message ine chekuita nemba yaEli, pamusoro pevana vaEli. Eli was a leader watinogona kudzidza kubva kwaari. Eli vakagona kuandastenda kuti in these days God is speaking through this young boy. Eli ndokubva ati Mwari kana vataura newe, please don't keep this away from me. Usandivanzire zvinenge zvataurwa naJehovha. Kureva kuti Eli haana kuzoenda pakona kuti ko nhai Mwari, ko ini ndiri muofisi, ndini baba pano, ndini pastor, madi kundipa message. Eli akangoziva kuti Mwari wedu unogona kupa nyasha kune mumwe munhu ari panzvimbo, and we need to learn from him. So Bishop Eli was a great man. With all humility and understanding, aka-approacha Samuel in a way yekuti I pray kuti mumazuva edu Mwari utiwanirewo nyasha, so that we don't look at ranks but we look at what God is doing at that moment. Why? Nokuti Eli akaenda kuna Samuel akati zvichataurwa naJehovha usandivanzire, ndiudze. And guess what? Zvakataurirwa Samuel naMwari zvine chekuita naHofni naFinehasi, vana vaEli. Zvorati there are times yekuti message yeupenyu hwako, iwe une title, iwe uri well respected, yapiwa kune mudiki asina title wamusinga respect, but you need to get the revelation, law of submission in the things of the spirit. So Eli aka-approacha Samuel in a way akamudza kuti zvichataurwa naJehovha usandivanzire, let me know zvichataurwa naMwari. And guess what? Message iri kuudzwa Samuel ine chekuita nevana vaEli. So there are times yekuti zvine chekuita neupenyu hwako zvinogona kusananga pauri kana kunzwa pauri, but zvoudzwa munhu ari pazasi pako, lower level, maybe ranks ekuchechi nekudii kana kuti munhu anotarisira pasi. We need to have the mind yekuunderstand kuti Mwari wedu unogona kuita chinhu in a way yekuti kuti tigone kuchibenefita machiri, we need to know the law of submission. We need to accept others. We need to recognize that some they can carry grace, vane oil inogona kupfurira mberi yangu yapera. So vakadzi vari 5 were foolish, vamwe vari 5 they were wise. They were at the same place, vari panzvimbo imwe chete, vakamirira chikomba chimwe chete. Ava mafuta avo ndokubva apera, kwakukumbira vamwe vavo. Chakaita kuti ava pavakarambirwa, Bible riregere kushora kuti ava vanonyima, because we teach Bible rodzisa pamusoro pekuva nemwoyo murefu uye nekupa. But vari wise vakati no. Kuti there are times yekuti the answer no proves that you are wise to certain things. Makatabosha. Minduro yekuti no pane dzimwe nguva inoreva kuti you are wise. Kwete kuti wakaoma kana kuti nenharo vanhu. Kuna no akatakura why? Nokuti ava pavakati no vakaramba vaine the title yekunzi they were wise. Kuna there are times yekuti kusava wise kunoita kuti uve munhu a yes person all the times. Vanhu vari kukumbirwa tipeiwo mafuta ndokubva varambirwa. Varambira vacho Bible ranokuti ende vanonyima ende havana mate, rakati they were wise. Vamwe vavo nyaya ndeyekuti ava vari kukumbira they were not supposed to for oil. Vanga vasingafanirwe kukumbira mafuta. Kukumbira imentality yekuti ndinodawo kuti rangu rambi ripfute, handidi kushanda nerambire mumwe, ndoda kuti rangu ripfute. Kureva kuti vane mentality yekuti as long rangu risiri kupfuta, I will make sure kuti rangu rapfuta, I will never submit ku oil yemwe munhu. Sa apa vakakumbira vakanyimwa, vari kunyima vari kutoziva kuti ava chavatuma kukumbira ipride. Chavatuma kukumbira hakusi kupererwa ipride. Why? Because as long we are in one place, takamirira chikomba chimwe chete, ende marambi edu 5 ari kupfuta, ava apera mwenje, apera oil adzima, but light richiripo nekuda kwekuti edu ari kupfuta. Saka vanhu vasiri kuda kuti zvavo zvikaita muupenyu vazopa credit kuti nekuda kwirambira ningiwo ndakazoona chikomba chikauya, vanoda kuti kana chikomba chichiuya chinofanirwa kundiwana ndine oil. Yet the main thing, chikomba chikauya chinofanirwa kukuwana uripo. Whether une oil hauna,
Why? Because marambi 5 ari kupfuta. 5 is a number of grace, which means grace is already available, but you are moving away from grace. I don't know if you can hear me now. Number of grace. Grace was already burning. There was light. Jesus is the light of the world. Grace personified. Jesu ndiye nyasha dzatakaitirwa naMwari. So nyasha dziripo Jesu ari pano vamwenje. They planned to move away. Kuti vanotsvaka oil. Kuti vaone yavo mwenje. Sapa vakakumbira kuti tipeyo oil vakarambirwa. Nekuda kuti kukumbira kwavo kwaisymbolize pride. Kuti mwenje wenyu upfute nekuti nzwa vakakumbira vakapiwa mwenje ikatanga kupfuta yevese. They will run out of oil. Saka chinofanirwa kuita ndechoti ava vakanyimwa kuti havadi kusubmita, havadi kutenda kuti kune vamwe vane mwenje, vane oil inodarika yatiinayo. And yet we are connected to them for a reason. Kuitira kuti kana pane need, chatichaita ndechekuti hatitsvake oil. We just stand as a family and benefit from what we are waiting for. Nekuda kwekuti we are united, we are as a family. But vakawa nemwoyo wakuti rangu rikasapfuta pano, ndingatosuduruka ndinotsvaga oil kusvika ndauya nerambi rangu richipfuta. Chikomba hachisi kutsvaka. Chikomba hachisi kutsvaka oil. Chikomba chiri kuuya kuzotsvaka vakadzi vakamirira. So vakadzi vakamirira panzvimbo, but vamwe vanonzwa kuti chikomba chikauya ndisina oil, nyaya yangu haiite. Yet oil itoripo kudhara, iri available, iri mumarambi 5 ari kupfuta. You are part of the family. Just be there. Iva panzvimbo. Saka kuva panzvimbo sometimes kunoda submission. Kunoda a law of submission. Yekungotenda kuti mafuta evamwe anogona kundishandira muupenyu hwangu. Angu apera hongu, but nzwa handina kuuya ndisina mafuta. But mafuta angu apera. Saka ndiri panzvimbo pane vamwe vane mafuta. Without you carry grace, there is favor in you. But there are times yekuti there is an extra mile ruda kuendwa. Inongodemanda you to be humble. Chete. Nekuti pauchabva uchinotsvaka oil, I know vakaenda vakanoiwana, but vakadzoka musuwo wavharwa. Which also means kune vamwe vanhu vaitotengesa oil mazuva iyaya vasinei nechikomba, nekuti vakaenda kundotenga oil. Vakabva panzvimbo. Zvoreva kuti panzvimbo pauri pane oil iripo inoda submission. But nekuda kwekuti hautende musubmission, unoenda kunoita oil yekutenga. Yet that oil was already available to save you. Nekuti chikomba chikauya mwenje 5 ichipfuta, muchangoshandisa light remwenje 5. But vakaenda kundotenga pachinhu chiri available kudhara. That's why they were foolish. They went on to buy. Yet there was something already available for free. Submission was for free. But pavakaenda kundotenga mafuta, vakabuda mari. They continue to lose pachinhu chiri already available. Makatabo shariba sayande. Vakaenda kundotenga oil. Panzvimbo pavabva pane vanhu vane mwenje iri kupfuta. And they were in one room, very one team. But totenga yedu oil. Havadi kusubmita mu oil iripo iri pachena. Kureva kuti kusava wise kwakavakonzera loss. Vakaramba kusubmita, kutenda mumwenje nemarambi evamwe. Vakatoda eduwo kuti apfute, ndokubva vaenda kundotenga. Chavari kundotenga chiripo for free. As long you are in one room nevanhu 5 vane marambi ari kupfuta, munongoona, munongoshandisa light riripo. But vakabelieve kuti we are going to buy our own oil. It's unfortunate kuti vanotengesa oil variko. Oil iri kutengeswa iriko. But inokonzera iri kuti uonane nechikomba. Oil iriko iri kutengeswa. But time yaunodzoka hausvikere door ravharwa. Yet already you were connected to people vanga vane extra oil kuti ubatsirike muupenyu hwako. So they missed, vakapotsana nechikomba, number 1. Number 2, in terms of monetary issue,
vakaruza mari nokuti vakanotenga oil ikasavashandira. Purpose yeoil yanga iri kuti mwenje ukapfuta vanoona nechikomba, but oil vakatenga, loss pamari. Number 2 ndokubva vatadza kuona nechikomba. Chakonzera zvese they were foolish. Vakaramba kusubmita pazvinhu zviri available already. Remember, they were still virgins, but they are called foolish virgins. Imhandara, but dzirunzi imhandara dzakapusa. It's a shadow picture of the church. There are times there are things already available, yet you are wasting resources, you are wasting time trying to look for those things, yet you are already connected in zvinhu zvacho zviripo. Remember, there were 10. 5 foolish, 5 were wise. Difference yangocreatwa ipapa yekusada kushandawo nemarambi evamwe, yekusada kushanda neoil yevamwe. Chikomba hachisi kutsvaga oil, chiri kutsvaga vanhu vari panzvimbo. So time yavari kuwesta vachindotsvaka oil kunzo, vanodzoka dhora vharwa. Zvaindinetsa kuti ko chikomba inda hachisi kuvaitira tsitsi kuti at least manga manotsvaga oil. Kana vapotsa kunzwisisa kuti oil iri pano, nyangwe isiri murambi rangu, but inovheneka pano pandiri pacho, I would rather submit and wait for the bridegroom. Through submission, I can still wait in this chikomba. Asi vakabva panzvimbo. Chakavabvisa panzvimbo kuti vapotsane nechikomba. Vakaramba, havana kuda kuva nemweya wokugamuchira kuti oil ine vamwe inogona kushanda muupenyu hwangu. Oil ine vamwe inogona kuenda extra mile ikandishandirawo muupenyu hwangu, ndikatoona nezvatakamirira panapa. But vakati as long eduwo marambi kana asiri kupfuta, hatirambe tiri panzvimbo. Toda kudzoka panzvimbo panapa tine maramba anopfuta. Ndoda kuona chikomba ndichishandisa light rangu. In other words, light it resembles a revelation, illumination, light, revelation, chizaruko. Kurati there are times you can have a revelation, but revelation is progressive. So you need to learn from others as well. Unepa unogumira, une zvaunoziva, but pawagumira hazvina kuti ndo pazvakaperera. Zvinongoreva kuti ndo pawakatenderwa kunge waziva. So you need others as well to speak into your life. You need others, another level of grace to give you a revelation for you to move forward. Pawakagumira kuziva hazvina kuti ndo pakagumira zvinhu, ndo pawakagumira kuziva. Some they can carry grace kuti vatangire ipapo. I love this joke. Kuno kuside, you Zimbabweans know this. Unoziva here kuti munhu aita akabvunzwa long back, I'm sure mazano zvachinja. Akabvunzwa kunzi uchiri pachikoro here? Aibva ati ndakapedza. Wese aiti ndakapedza, ukanyatsoverify aitaura kupedza form 4. Yeti kupedza form 4 hakusi kupedza kudzidza, hakusi kupedza chikoro. Nokuti kune form 5, kune form 6. But vanhu muculture yedu munhu ainzi kwanzi uchiri kuenda kuchikoro here? Aibva ati ndakapedza. Wese aiti ndakapedza haanga asingataure university form 6 or form 5, aitaura form 4. Form 4 yaitorwa sekupedza. Why? Because level of knowledge and understanding ndo payaingogumira kuti ukaita form 4 warova watopedza. Yet there is form 5, there is form 6. So mwenje pane paunogumira, oil yako pane painogumira. But there are others vane extra oil. You need to submit. You need to believe in them. You need to submit. Saka the 5 foolish virgins, foolishness yavo iri pakuti they wanted their own oils, their own oil, their own lamps. Yet they were already connected to people with extra oil in one place, but they chose to go and buy their own oil. Vakafunga kunotenga avo mafuta. Yet vakakonectwa nevanhu vane mafuta anogona kuenda extra mile. Nokuti time yavakangobva vachinotsvaga mafuta,
chikomba chakasara chichisvika, kureva kuti the difference yanga iri pakungova hambo. Mari munayo, munoenda munotenga oil, but chinzwa time yamuringobuda ndo pari kuya chikomba. Saka apa pashande mari apa panongoshanda kuti mubhite time iyoyo is to remain in that right place. But chinokupai kuramba muri in that place, it's humility, believing in the oil ine vamwe. So their challenge now ndeyekuti they want their lamps to burn. Vari kuda kuti awo marambi apfuti. So vachingobva chikomba chakasara chichisvika, zvinova kuti mwenje marambi avo achingoti perei oil, hapana kuita nguva chikomba chakasvika. Zvinova kuti vanga vane oil inovasesedza kusvika pasara about 30 minutes chikomba chisvike. Zvinova kuti for 30 minutes vakatadza kungova hambo, kungova nehumility for 30 minutes. Dai vakaramba vari panzvimbo, chikomba chaiuya varimo. But Bible rinoti vachingobuda chikomba chakasara chichisvika. People of God, hear me very well. Now here oil, it's a broad subject. But hasina bata pamusoro pe nyasha dziri mune vamwe, and also maybe the revelation, because the light represents revelation. Light, Jesus, the light of the world, is the word. So the light is depth and knowledge in a mumwe concerning the word. Kureva kuti pamwe paunogumira zviro ndo pazvakaguma, ndo pawakagumirawo nenyasha dzakaiswa mauri. You need to be in the right place and learn also from others. So 5 foolish virgins. Ufoolish hwavo huri pakungoti handingaone nerirambi remumwe munhu, ndinofanirwa kungoonawo nerambi rangu. Yeti maiswa musame environment nevari wise, so that you partake the grace yekuona chikomba muri muenvironment iyoyo. Chaita kuti muve muri 10 panzvimbo iyoyo, zvaitozikanwa kunzi oil yenyu hailasti kusvika chikomba chauya. Saka God had already put a solution, has connected you nevanhu vane oil yakati wandei. But the problem ndeyekuti muri kunotsvaga imwe oil somewhere muchibva panzvimbo pane oil. Why? Nekuda kwekuti hamudi kusubmita, but munobelieve kuti ndikatenga yangu zvinoita. So law of submission, it is so important in the things of the kingdom, to a level yekuti you waste resources, you waste time trying to look for what is already available. The reason why they were together, that was a spiritual, a divine connection concerning zvaitozikanwa nedenga kuti oil yevamwe 5 hailasti, but ngati vasanganisei nevamwe vane oil inolasta kusvika chikomba chauya. So don't take for granted nzvimbo yaunopa kuchechi kwaunopinda. Don't take for granted vanhu vaunoassociate navo vakaunzwa namwari muupenyu hwako. Some they've got oil inogona kutora extra mile, or else you are the one ane oil inobatsira the others to move extra mile. Mwari vanga vapedza nyaya yevakadzi vari foolish nekungova-connecta nevari wise vane oil inogona kuvaendesa in extra mile. But they were not humble enough. Vakabelieve kuti we can buy our own oil and we can lit our own lamps kusvika chikomba chauya, and they missed the bridegroom. Handizive chawakamirira muupenyu kuti Mwari vakuitire. Handizive chawakamirira muupenyu kuti Mwari vakuitire. Maybe chauri kunyengetera concerning the thing. But the answer yakauya muupenyu hwako, yakauya as a person, akauya ari munhu. You are connected to somebody for a reason. Denga raitoziva kuti oil nevakadzi ava maramba avo hailasti. Saka ndokubva vanzi chiendai munogara nevamwe venyu 5 vari wise uye vane nyasha dzekuti vane oil yakati wandei, so that marambi enyu akadzima, just submit to them. Why? Because as long muri one place, marambi 5 akadzima, mamwe 5 achiri akabaka, just stay there. Why moving away? Stay there kusvika chikomba chauya, munongoona nelight iroro. But vakati regai tinotenga edu oil, tive nemarambi edu, and they missed it. I don't know whom I'm talking to, but ndofunga pawakaita prayer concerning a certain issue, Mwari vakaconnecta na somebody. That connection, it is divine, is part of the key or the answer of what we've been praying for. But the bridegroom wamakamirira, uri connected kuti umuone, kana waramba wakamira nevamwe vane mwenje ichiri kubvira. So people, vanhu chaivo, they can be part of the answer yauri kutsvaga kuti Mwari ndipindurei. Guess what? You can pray for a financial breakthrough and God will connect you to somebody.
that somebody resembles the finances you are looking for. But nyaya iripo ndeyekuti connection yehumility yako inotenderere kuti agone kukusvitsa mu certain level, a certain dimension yekukubatsira. Do you know there are times yekuti tine vanhu vakabloka zvinhu zvavo, but havana kubloka zviri zvinhu, vakabloka vari vanhu. But havana kuzati pavari kubloka vanhu vari kubloka zvinhu. There are times yekuti zvauri kuda kuti Mwari vakupe wakazvipiwa, but hazvina kuuya zviri zvinhu, akauya ari munhu anokukonekita kuzvinhu. So kana wakudhila nemunhu panodiwa humility, panodiwa understanding, panodiwa trust. Saka trust ikashayika, munhu haagone kukuita usher into a new level yezvimwe zvinhu zvaada kukonekita kwazviri. So that sometimes you lose things not in prayer but in character yekuti hauna trust. So these people were connected. 5 were foolish, very connected, and 5 were wise. They were in one place waiting for the same bridegroom. But pakashayika mweya wokugamuchira kuti kana rambi remumwe richipfuta rangu radzima, we are connected for a reason, let me be in this place. But vakataiwa taakuenda kunotenga oil. Mari vanayo. Also there are times yekuti nyaya yauri kuda haidi mari, nyaya yauri kuda inongoda hunhu. It takes me to this clip na kudzika mai mari. Nyaya yauri kuda sometimes haisi kuda mari yacho, iri kuda hunhu hwacho. Kuti waakutoita waakushayiwa mari zhinji nekuda kwekushayiwa hunhu.